Pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese zvacharatidza chokwadi. Zvese zvichitaura zvese ngezvechokwadi. Ndikaramba ndichabatwa nemhosva. Ndikaramba ndichabatwa ngemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari ndiye mubatsiri wangu. Pamusoro yemambo Mutasa. Ini ndine nyaya yangu nevazukuru wangu ava. Inini hanzvadzi yangu yakashaika yaani 5 years yakashaika. Yakashaikira kuBhimavhari iri kuenda kuchechi ibva yaita accident ibva yafira ikoko. Hakuna one month mukadzi wake wakabva ashaikawo muzukuru wangu. Ashaika kudaro ndati ha zviro tichindobatsira tichitoita zviro zvese zvese. Ashaika kudaro ndakazoona muzukuru wangu wakunteerawo basa kwangu patsuwa parwa tsumbo apo ndipo ndoshanda. Wakuuya murei wehama, murei wehama, murei wehama, wapedza hama dzangu kuuraya. Ndikati mwana uyu inda ndati apa mudhakwa ndibve ndaona manheru acho wabva anditeerera wakuenda teera kuenda neni kumba wasvika pamba pangu watanga kutora matombo watema tema mumba dzangu wakudidini ini wacho wandiguma guma ini ndobva ndobva ndati kai ndini kuurara ndobva ndaenda kuurara obva azouya futi akati iwewe unoziva here kuti ndiwe wakauraya mai wangu ndiwe wakauraya mukadzi wangu. Ndati ah, muzaya wabva wadaro udaro ngei vai ndo zvacho izvo. Ndati ah, horai hapana dambudziko. Ah, nditoona akandomwa doro wakwira mugomo kudaidzira marondo muroi, marondo muroi, marondo muroi, marondo muroi. Ndati ho, ndati horai pakanaka. Nditoona haa everyday akandouya undouya pamba pangu otora zvidhina wadonditema ngezvidhina wadodini. Ndobva ndaenda kumapurisa ndobva ndaenda kumangara wobva apiwa pisoro. Asi zvakadaro pamasure apo mai wangu akanga akaroorwa kwaParutsva, mudzimai wangu anga akaroorwa kwaParutsva. Aroorwa kwaParutsva hanzvadzi yangu murume baba wavo wakabva afa. Afa kudaro wana wamaikuru wacho hanzvadzi yangu yakazoenda maikuru wacho anga aendawo. Wana wamaikuru wacho panokoiwa nhumbi wakabva wanyora tsamba yavo neduro wobva wati akati ah, marondo nyaya iri pano yakamira yakadai kufa kwaita baba wedu panapa wakasiya ati ndikana ndafa inini mhuri iyi inobva yaenda kwaMarondo wakandipa 100 dollars dzavo netsamba yawakandinyorera. Mari iyi noni ndakazotamidzwa ndibaba mukuru wacho. Iwo wana wamaikuru wacho wanga wanga uripo wanga wanyora tsamba yacho iyi. Alright. Ndati hanzvadzi yangu ndingadidi. Zvona ndizvo zvaitika sabhuku anga aripo papa koiwa nhumbi. Sabhuku stay. Ndati ah alright sabhuku muri kuziva zvaza hapana chashara mumarondo. Wofuma kuyomba kwavo mangwana. Ndobva ndaenda kumba kwangu ndasabhuku makazvionawo zvakataurwa paya paya saka ndodidi. Saka pano yane nzvimbo yemunondipa yekuti hanzvadzi yangu yadzingirwa ione pogara. Sabhuku akati bvisa mutete. Ndobva ndabvisa mutete wangu. Wobva andipa pekuti ndigare paya paya sabhuku. Nzvimbo yekuti ndigare. Ndobva ndatanga kuakira hanzvadzi yangu pekuti igare. Iwo wazukuru wangu twava tuchiri twana. Wanga uri wasikana wairi wakomana wairi. Asi ipopo ndakabvunza ndikati ko wana wasikana wakanga wazoroorwa pfuma yacho inozoidii? Yazi pfuma yacho wakasiya kuti kwai pfuma yacho unorya. Ndaindoya ndati haure. Wabereki wangu waripi wari kumusha waMozambique. Ini ndandiri kuno wabereki wangu bva wazouyawo. Wobva uya wobata maako ndati baba ndizvo zvataurwa here namhaiyo. Nehama dzimwe dzanga dzauyawo kurufu rwamukwasha. Ndati ndizvo zvataurwa here. Saka hanzvadzi dzangu ndaitsvakira stand yavo. Saka nguva yapera inoyi manje wazukuru wakati ah, iwewe marondo iwewe sekumarondo imwe ndimwi muri kutibatirira imwimwi ndimwi mwakapiwa gupuro saka imwe muri kutibatira pagupuro redu kuti saenda kumba kwedu sei. Ndati aiwa ini handina handingamubatirika inini ndingamubatira pakudidi. Endai motowana wana mukoma wenyu akamunyora tsamba yekuti hambai kuna sekuru Maroto tozi une gupuro kuti moda zvekuenda kumba kwenu moenda henyu kumba kwenu nomuda handina rudzi nemwi ba ini rudzi rwenyu ruriko kwaParutsva uko. Ah, otanga otopopota iwe uri iwe uri kutibatira gupuro iwewe uri kutibatira pagupuro ndasobatira pagupuro ba ini. Stand iri panapa muri kugara ino ngeyangu iri kuti marondo ino. Ini zvino anenge zvoti kuti moona kuti mwakura mwada kuenda kumba kubva sumukai moenda kumba kwenyu kwaParutsva mosiya stand yangu ndati ndakavakira hanzvadzi yangu iri panapa. Saka ndiyo nguva yasanga ndosvika saka nyaya yangu yakazotombopera kuti popopo naye akandomwa doro wauya wandishungurudza akamwa doro wauya wandishungurudza yazotopera apo yapisori. Saka ndiyo nyaya yangu iripo mambo iyi. Saka yakapera zvenyaya. Haina kupera pamambo. Kana muri nyaya yakatopera haina kupera pamambo. Saka ini ndakati ini Nyaya yenyu chaiyo, saka nyaya yenyu chaiyo chaiyo ndeiyi? Nyaya yangu chaiyo chaiyo ngeyekundipumha kuti inini ndiri muroyi. Ndakati hanzvadzi yangu ndasira zamu. Ndopamunenge mataura chiti pa kuti wana wari kundipumha ndakauraya chii? Ndakauraya hanzvadzi yangu ndasira zamu nemukadzi nemukadzi wake. Mukadzi wake. Ehe. Garai pasi. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvinoshanda zvechokwadi. Zvinoshanda ndezvechokwadi. Panobatwa nemhosva. Manye panobatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wako. Mwari ari mubatsiri wako. Sekuru ava vakauya mukadzi wangu arwara. Anga kuita kunge ari kutenderera brain nekupera ropa kubreed. Sekuru vauya kuti wazukuru ndobo timbokwire muchukwa timboemberere akauya kairi. Vazondituma futi Harare kuti enda une chinyi enda une mukadzi kuparire nyatwa urwara. Ndadzokera inini ndichidzika bhazi sekuru akanditi rombe rangu radzika bhazi bhuru rangu iri radzika bhazi. Apa sekuru kuti andinyaradze kuti ndiri kuhwarirwa akutondiita rombe nebhuru. Iwe, iwe. Izwa. Nyaya yataurwa nasekuru. Waizwa here? Sekuru ati iwe uri kupumha sekuru kuti akadini? Akauraya Mukadzi wako. mukadzi waani? Wako. Namai wako. Hanzvadzi yani? Nehanzvadzi yake. Ishuwa. Izvo. Ndizvo. Ndoti akauya echiemberera. Wakavapumha. Wapumha handiti? Ndakavapumha. Chiti proof. Takuda proof yekuti Wakauraya sei? Hanzvadzi yavo wakaiuraya sei? Akauya. Hanzvadzi yavo, ngatitange nehanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo. Mukadzi wako. Hanzvadzi yavo ka yakadzingwa kumba kwaedu isusu. Baba wavo aonekwa ari kuemberera muchikuwa. Vadzingwa kuzovatsvagira stand. Ndokuti wakauraya sei? Taura wati wati uyo hanzvadzi yake yakadzingwa nekuti yakanga yaoneka paine ari kuomberera njee. Muchikuwa. Akanga ari kuombera muchikuwa ndiani? Baba wasekuru. Baba wasekuru ava ndiwo wakadzingisa hanzvadzi yake. Hanzvadzi yavo. Saka iwoyo waakuchitiwo chii nasekuru ava? Sekuru abva auya pamba pedu mukadzi arwara. Akatonga asisina chii, akatonga akutenderera brain nekubreathe. Vakazi aiwa vazukuru, sinzi urwere wakadai, mirai ndimbobvise bhutsu ndiemberere muchikuwa. Tete kana muri makabata muroora regererai muroora anozomira. Anozorarama. Anozorarama. Saka ndingati ndisekuru zvakaura. Saka uri sekuru kuombera kwakaita muchikuwa sekuru. Ndokwauraya munhu. Iwo pakaombera sekuru wanga aripo. Tete handiri. Sekuru akaombera achiti Tete kana muri makabata muroora regererai. Saka izvozvo ndo zvakabva zvakati ufunga kuti sekuru ndiye auraya. Apa nemasoko anga ari kutonditaurira futi. Unoteerera sekuru. Yes or no? Muzukuru haafani kutaura. Sekuru akauya chido chekuti aikotaura kuti wona shamwari kana uri uine zvokuita pamuroora siyana nechii nemuroora. Iwe ubva kuti ndikuomberera kwaita ndiwauraya. Wauraya. Ndizvo. Kudai akaregera. Saka dai anga akangoti aurayi rwarirwa hako shamwari akangonyararawo. Akanyarara. Saka waizoti auraya pakudii? Zviriko zvetiri kuona. Aiwa, zviri kuona. Tati iwewe chiitiko chaurikutaura ichocho ka. Alright, one akaombera muchikuwa. Chimwe futi ndechipi? Chimwe futi. Chimweni mukadzi wemunin'ina wangu ari kundoita futi same style yakauraya mai. Saka sei uri kuti ndeuyu? Nekuburikidza sekuru vauya. Mune here kwamakafamba mukazi ndisekuru? Ukazwa. Tabuda pachena. Mune here kwamakaenda kuchizi ndisekuru? Because nyaya yekubleeda yauri it means kuti one tukomana turikurara nechi nevakadzi ava. Saka mutaura kuti tukomana kuti ndisekuru kana kuti mutaura indirect kuti sekuru ane mubobobo ndiwo uri kuuraya mbuya. Zvinhu zviri kutoitika. Ndikubvunza iwe ndoda kuti unditaurire kuti une proof yekuti isusu takabata zvakati. Mumachechi medu No. kuenda. No, izwa Ndotaura. chechi yako ka. Chechi yako wakaenda wakamboenda nasekuru here? Hatina baano. Saka sei uri zvawabva kuchechi sekuru wacho asiripo ndizvo kuti ndochokwadi. Umwe wakaenda naye ikoko ndiani? Nyabambo munini wangu. Baba munini ndiye wakaenda naye. Asi sei makasiya sekuru wacho muti ndiye anoda muti? Akaramba akati ndinoenda kuchechi Roma. Aiwa, it's okay. Ndichipiwa mvura. Imi chamuda muda kubatsirwa kuti musvike pachokwadi. Monday 9 o'clock bana. Chitoendai Monday 9 o'clock.